First Chronicles chapter 4 from verse number 10. And Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me, that it may not grieve me." And God granted him that which he requested. That's First Chronicles chapter 4 verse number 10. And God granted him that which he requested. Verse number 10, First Chronicles chapter number 4. Chino komborera pandima iri pano kupera kwayo yapera ichiti, and God granted him that which he requested. Mwari wakarangarira Jabez pakuti nomunamato wakanamata Mwari ndokuudaira. Mwari wakadaira, wakapindura munamato wa Jabez. Ndo chinhu chinofadza kuziva kuti ukanamata Mwari unodaira. Hakuna kunamata kunorwadza sekunamata kwomunhu unoramba achinamata but asinawo mari zawo dzechaari kunamatira. Zvakanaka kuti ukanamata opota uchiona zvawanamatira, uchiverengawo kuti ichi ndakachikumbira Jehovha akandipa, ichi ndikachikumbira Jehovha akandipa. Saka pano panoratidza kuti Jabez wakanamata Mwari ndokumudaira. Zvisiri kufadza bedzi pakuti Jabez wakadairwa, but zvichiti paonesuwo confidence muna Mwari, nekuti unopota achidaira minamato yatinonamata. Handizunzika mushe. Saka kana waiva nemubvunzo mauri ukuda kuziva kuti Mwari uyu anodaira here, Mwari uyu minamato, tikanamata zvakanaka Mwari uyu anopindura here, iri vhesi iri ndo confirmation kwauri. Uzive kuti ukanamata Mwari haaterere bedzi, asi Mwari unopawo mukana wokudaira minamato yevanamata kwaari. Jabez wakanamata Mwari wakadaira. Bhaibheri ikati, and God granted him that which he requested. Uye nesuwo tine chokwadi chekuti minamato yedu Mwari uruzotidaira. Amai ndo vatambura ndokuti nokurwadziwa kwangu ngakuwire pamusoro pei? Pomwana. Mwana akasara akazvarwa already akatakura kutambura kwa amai, kusiri kutambura kwake. Nezita ndokubva rava zita repain. Jabez meaning pain. Marwadzo. Saka hakuna chaaita muupenyu chaisamurangaridza marwadzo aamai vake. Akabva pana amai ndokubva anotsindirwa kumwana kuburikidza nezita. Kureva kuti aimudeedza, haaidedza zita bedzi, waidedza a situation of pain. A situation of pain. Nekuti Jabez means pain. Jabez zvinoreva marwadzo. But Jabez achikura kudaro, ndinofara ndava akaziva kuti kuna Mwari anonzwa. Ndava atumidza zita rine kurwadziwa mukati rekuti Jabez haazi Mwari mubereki. Handitika? Uye Jabez haana kukumbira mubereki kana Mwari wacho kuti dai apiwa rimwe zita. Nanhasi asati amboona mwana anotanga requesta zita asati azvarwa. Handiti? Kuberekwa opiwa nomubereki, chawapiwa ichocho kunyange chikanzi Shorai
utongotakura kushorwa kuri muzita nekuti hauna decision mazita unopiwa navabereki. But Jabez, kunyange aziva kuti ndinenge ndisina decision pakuzvarwa kwangu, but ndine mumwe wandinoziva ane simba anogona kuchinja decision yeramangwana rangu, kunyange ndisina kuparticipata mudecision yokuzvarwa kwangu. Handina control over my past, but I know of a God who has control over my future. Ndina Mwari anokwanisa kuchinja ramangwana rangu. Future yangu ndo yandaa kuvinga Mwari. Mwari ndiye ngaachionekwa nekuti mubereki azvitadza. Pari kunzi mubereka pari kurepresenta ma-ancestral familiar spirits. Anonzi ma-familiar spirits pakuti anofananidza vanhu maringe nekwavakaberekerwa. Saka kwawazvarwa kune tsika yekukupa nhodzera dzeko, mofanana meshe zvokuti kana kuri kubudirira mumwe chete kana vaviri vanobudirira, but vazhinji igunda musaira kutevera nhoroondo namatsimba emhuri. Saka Jabez is a clear example of a child of God who is under bondage of ancestral familiar spirits. Jabez munhu unoenzaniso wemunhu akabata nemweya wechijairira wemhuri. Ari familiar ndavanokufananidzai, handiti zviri kubatika zvakanaka. But panapa Jabez chandomudira wakagara pasi ndokutanga kufunga ndokuona kuti no. Vanonditi marwadzo ndava ndakaberekwa naamai vakarwadziwa. Handiti ka zita rangu ndapiwa zita re-condition. Condition yacho handisi rini ndakaicreata, yakacreatwa nomubereki. Unoona ndichitaura kudai so kune vhesi riri kuuya riri kuna Ezekiero rinoti ko chirevo ichi chinotaurirwei pakati paIsraeri. Chinoti madzibaba akadya mizambiringa asi vana ndovonzwa hwadzira. Right? Atambura ndaamai varwadziwa pakubereka, but vanotora pain yavo yokubereka ndokunoiisa kumwana. Ezekiel oti nhai chirevo ichi chinotaurirwei kuti mubereki ndiye adya zambiringa but mwana ndiye akutandadza nehwadzira. Right? Ichipera unonzwa yaya kuti chiregedze kutaurwa zvekare chirevo ichi, nekuti watadza ndiye ngaafe. Kura kuti wakatambudzwa nenhamo yake ngaafe nayo, irege kunorova mwana asingaizivi achaberekwa. Oh yes. Saka already there is a word from God that stops any transition a familiar spirit into the next generation. Once waziva Jesu wapiwa ability yekubloka every spirit isingakupe utsanana nekubudirira as long isiri kubva pauri. Kana iri yemubereki, Jehovah anoisa a borderline between you and your parents and your grandmother and your sisters, so that zvavakaona zvikavatambudza zviregedze kunanavira nemavazha ako. Kubatika zvanokutaura izvo. Saka uchaona as we are praying this month, the influence of God is going to be too much. Zvokuti kana pane nhodzera dzemweya wetsvina, I'm telling you it will never go through your environment in the name of Jesus. Amen. Hazvigoneke, because we are praying for influence. Tiri kunamatira pesvedzero. Kwete influence yedu, but his influence. Pesvedzero yaJehovha. And the influence yaMwari kare yasvika panapa inokonzera kese kare munharaunda iyoyo kuti kaite zviri kudiwa naMwari. Nekuti kana Mwari akauya nemuroyi chai asati atendeuka anomanikidzwa kungokudza Mwari. His influence
influence, and that influence is present this year. Pesedzero ya Jehovah For you, for me, mugore rino for your children, kuva for kwauri your business. kuvana vako Chatakungoda bedzi Business kubata influence ya Jesu toikandira mukati melife yedu. Ndina anoti amen ere baba. amen. Jabez akaziva kuti amai vandipa zita rokurwadziwa, but kuna Mwari anoshandura. Tikuparidzira vanhu vaneta nemweya yavasina kukoka, Amen. but kuna Mwari anoshandura. Yes. Unziko zvakanaka. Ndokubva Jabhezi auya kuna Jehovha, ndokubva abata munamato pavhesi ya 10. Bhaibheri ndopa inoti, and Jabez called unto the God of Israel. Yobva yati saying. Pari kunzi saying, pari kukuudza kuti haana kungozhamba zvisina order, but he directed his declarations Akarayira with proper understanding of what he wanted from God. nekunyatsokunzwisisa izvo zvaaida kubva kuna Mwari. He called unto the God of Israel, saying. Akadana kuna Mwari waIsraeri akati. Saka number 1, you must say for God to hear you. Say. Unofana kutaura kuti Mwari akunzwe. Mwari kana uchishanda naye anonetsa kunzwisisa, because pane imwe verse, do you still remember kuti pane verse inenge kuna Matthew, don't worry about that scripture, tirongo paraphrase, raanoti ndinoziva chamunoda musati manyengetera. But apedza kudaro vhadizoni chese chaunoda kana ukachidoma muzita raJesu, Mwari vari kudenga vanochiita muzita rangu. Kura kuti kunyange vachiziva chaunoda havadi kuchiita pakuti vanochiziva, vanochiita kana wadoma chavari kuziva kuti unochida. Right. But sei achizomirira kuti ndidome, kuzviita ndava ari kukorekta era yakatangwa naAdhamu. Adhamu apiwa mukadzi waanga asina kukumbira, ndokubva dambudziko rapinda mumarriage. Pakuti rigadziriswe akablema Mwari amupa mukadzi waasina kukumbira. Mwari ndokuona kuti ndikapota ndichiimpoza minana kuvana, kunyange ndichiziva kuti vanoida, vakatadza kuimaintaina vanodzoka kwandiri akavapa, vachishora Mwari akupa imba yawakutadza kumaintaina. Saka kupedza nyaya iwewe ukachiziva ndochiziva, handikupe ndava wachiziva uye ndachiziva, ndakukupa ndava watrika kuuya kwacho nekuchidoma nomuromo wako. Upihwe zvawakumbira, urege kupihwa zvausina kukumbira. Zvikubatika mushe. Kusvikira vhesi raakudaro pane imwe nzvimbo rinoti, ask and it shall be given unto thee. Kumbira uchapiwa kwauri. But iye Mwari hati ask, andanga achiti ndinoziva chaunoda usati wachikumbira. Saka number 1, Jabez called unto the name of the Lord. Bible of Rati saying, but uongorora kumashure, he called unto the God of akadanidzira kuna Mwari waIsraeri. Pane nyaya. The God of Israel. Arikunzi Israel, he is a father. He is a father. Saka kurakuti akaita thorough study ya Israel, ndokubva ainspaiwa nezvakaitirwa Israel, ndokuziva kuti life ya Israel yakanaka. Saka Mwari akashandura Israel, ngaandishandurewo nhasi. Saka haazi kudedza Mwari wese wese, but ari specific. Ari kudedza Mwari ane zvaakaita mumunhu waakaona kuti Mwari uyu akafamba neni, Mwari waIsraeri, Mwari uyu anondiitirawo zvakanaka ndava Israeri.
wakafamba naMwari uyu, nzara ina kupinda mumaturo ake. Mwari uyu akamurwira kuvavengi. But pamusoro pezvinhu zvese zvakaitirwa Israeri, wakashandurwa zita, akabviswa kuutsotsi, akapinzwa kune uyo anorwa naMwari achikunda. Now sei, ndingari pasi mujana maitenyu, sei batai nyaya, sei ada Mwari waIsraeri. Remember, Jabez ane zitawo raari kuda kuti dai rachinjwa, but kune mumwe futi waiva naro zita rakaipa, wainzi Jacob, ndava raiva tsotsi. Ndokubva ayanana naMwari kusvikira uJacob washandurwa dzamara avani Israeri. Iye ndokuona kuti kune mumwe wangu mubhaibheri anga necondition seyangu. He was cursed but he was changed. Now ndini Jabez ndiri kuda Mwari, but Mwari uyu haasi wese wese. Ndiri kuda Mwari akabata Jacob akamuita Israel. Verse of that, and he called unto the God of who? Yes. Saka, an effective prayer is a referral prayer. It's a prayer that refers to a tried and tested miracle already happening and perceived by man. Nekuti uri kuudza Mwari kuti makatombozviita, haizi nyaya, ndiri pano, do it again, I'm available. Zvikubatika zvandaura inonzi referral prayer. Kunyangwe bhiridha kana anogadzira motikari akagona kuigadzira, kuna anonzi mareferences. It's easy kushanda nemunhu wawarifeiwa than munyowa ndakanyora chipakadhi muroad kuti tinokoma motikari. Akarifeiwa unoshanda naye wakasununguka. Saka Mwari zvekare anonakidzwa nevana vanorifeya madzibaba avo sestandard yekudairwa kweminamato yavo. Nai Mwari wangu, kana nai Mwari wangu. Uri kuona influence and relief hatizi isu tatanga kuikumbira. Tina baba vakanamatira nyaya idzi. Tikaona influence yavo yavakapiwa naJehovha, tikaona relief ichiteera influence yavakapiwa. Vanaona zvandiri kuona? That's a reference, because Jacob anoti, Jabez anoti, I will call unto the God of Israel. Of Israel, the God of Israel. Mwari wa Israeli. Ukaona wakura so, because ukaona Mwari akakupa mufundisi kana baba, avazi pangoti vangokuti fire avo kubata musoro odonhomuka. Vanofana futi kuva nelife yekuti pakunamata unorerukirwa kutaura. Kuti zvamakaitira baba wangu izvozvo baba nenondikazvitira mukicheni. Asiri zve. But ukaona uchishaya chaunogona kunongedza kune anokushumira as a reference, munamato wako uchashaya the God of. Because kazhinji ana God of vanodairwa ivava. Zviripinda zvandikutaura. Unofana kunosubmita kana vari amai vaunoti vakafamba, unoti dai upenyu hwaichinjaniswa maindipa uyu wangu. Iyoyo ndowaunoti the God of. And Jabez called unto the God of. Kunyangwe vari Mwari vedu tese, but kune zvaakaitawo kuna Israel. Oh yes. Zvaasati aita kwandiri, zvandakuda gore rine zita raJesu. Ngaatiitiro zvaakatiitira pamadzibaba edu. Ndinari kunenzwa zvanditaura? Yes. Tine madzibaba, tigare pasi mushana, atakaona achiitirwa mabasa anotyisa. Ndino ndaitarisa crossover night yatakaita iyi. Minana nematestimonies ari kuya kuinbox kwangu. Nditarisa nemapictures.
mwoyo wangu ndokubva watsva, ndokuona kuti hatisati Mwari, ndakaona pana Emmanuel makandiwa. Why? Because ipapa kune vanhu vaiti atakomborerwa crossover yedu yabudirira, but ndakanobaya picture rechechi yababa vangu, so ndokona kuti akavarataura ichokwadi. Aiwa hatisati ndiye watiri kuti the god of, amene kana muri kuninzwa, ndo pana off wacho ipapa, the god of. Izvozvo tikasazviona tinovarairwa. Jabez anoti I'm calling unto the god of, and patiri kukumbira influence, we are calling unto the god of overflow. Matende acho amisikidzwa overflow haasi kukwana. Vanhu vakangorara ameno kurara muparking lot vachingoti chero rapinda shoko, Mwari iyeye mupenyu. Ndo patatakamira musuno tichiparidza ipo paipo. Ndiye Mwari watiri kuti the god of. We are calling unto the god of, because Jabez called unto the God of Israel. And he said, so a referral prayer is a powerful prayer. And he said, that's all I need 15 minutes. He said, oh, that thou wouldest bless me. No, but indeed, arikupedza zvese nharo dzese, because arikuti I don't want an ordinary blessing. Yes. Indeed, arikutsanangura an established blessing. Musandikomborere zvekundipa tunhu tushoma shoma kana tunokwanirana. Bless me indeed. Kana mandipa ndipei. Handizvi kuda zvekusikiza. Handizvi kuda zvekudzidzira kudya mari. Handizvi kuda zvokuita kunge tiri kumanikidzwa kukomborerwa. Garai mandipa mari nyika izive kuti munokomborera. Bless me, but this, let it not be an ordinary blessing. Anonobhabhatidza blessing yacho obva iti indeed. Bless me indeed. Kureva kuti kana mandipa musandinzwire tsitsi, vhurai matenga ngaadururwe ndikomborerwe, mundibvisewo munhamo mugore rineri. Ndina anowirirana nere baba. Vana vavana namai vakomana nevasikana, ina handidi nhamo. Meno kana ndina anondisapota. Chinonzi kushaya zvakaipa zvokuipa zviya. Mari ina Mwari. Haizieresi tsanangura mai manje. Hongu mari haina kuvambuka naMwari, mari yakavambuka navanhu. But iyo Mwari yacho pachayo ina Mwari. Ina Mwari. Mari ine zvainobatsira munhu mukunamata. Mari
inojekesa mwoyo womunhu paanonamata kuti wakamira papi chaizvo chaizvo. Chayakanakira Mwari ndechichi chinonzi nevamwe ndo zvayakaipira, kwandiri ndo chayakanakira. Inoexposa zviri munhu, kuti uzive munhu mupe mari, usazvinetse kuti da kuprofitwa. Mwari ndiratidzei hope, chingompa mari unomuziva 2 minutes. Hazvidi kutsanya kuti uzive munhu mupe mari, ndo chayakanakira. Ufunge mari inotibuditsira munyengeri neanorevesa. Vamwe vanoti ndo chayakaipira, kwandiri ndo chayakanakira. Mufunge mari. Jabez anokumbira Mwari a blessing, and word iro raanoti bless me ukanori transliterata zvakanaka uchaona kuti haazi kukumbira ndimi, ari kukumbira material possession, ari kukumbira zvinhu zvinobatika. ndo yaari kuti indeed, kureva kuti kana makundipa mastand garai mandipa zvokuti mwana wega wega yake yake, nana sekuru ipapo nevazukuru ipapo. Bless me indeed. Ndiropafadzei mazviro kwazvo. Tapota ndichikuramwa, ndinodzoka mangwana ndoramwa, because kutanga kupatsana ngora ipapa. Bless me indeed. Ndiropafadzei mazviro kwazvo. Ari kukumbira Jabez, ari kuti ndatambura, ndaramba ndokunzi marwadzo, ndiri kunhodo. Aira handiti Jabez kundidedza, ari kutoprofita pain. Ndo zvakaipira mazita, because wese adedza zita iroro ari kutoprofita. Ndosaka uchiona mubhaibheri yako kuti vese vaipiwa mazita mubhaibheri aenderana nekarekta yavo mubhaibheri. And Jabez anonzi waitambura zvokutambura zviya, and he was given that name by the mother. Right? Why kutambura kwaisabva even ari munhu waMwari? It's because waiti wabva kuprayer uchikumbira nyasha, but waizoona munhu anokudedza after prayer aidzokorodza declaration yenhamo yawabva kuramba muprayer nekuda kwezita raari kukudedza. Saka wabva kunoti Mwari nditire zvakanaka, but ari kuuya anosvika anokuti Jabez ndipo nyama, ndipo sadza. Paera ati Jabez adzokorodza kudeclare pain, kunyange wamboramba pain muprayer. But Jabez anoenda kuna Mwari kuti ndakuda blessing yakuita counter attack. Every spirit ingauye kuzoda kudisturba kana kuuya kuzoita declare a curse upon my life. Bless me indeed. I don't need an ordinary blessing. Child of God, I prophesy to you now. You are not going to receive an ordinary miracle. No, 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 no. Mwari ari kukupa gore rine riminana isina akamboona kana kunzwa. Bhaibheri painoti icho chisati chapinda munzeve dzavanhu kana kupinda muhana yevanhu, kunyange kuonekwa neziso ravanhu, ndo izvo Jehovha zvaakachengetera avo vaanoda. Tikubatika zvakanaka. Saka there is a blessing that is coming your way, which is an indeed blessing, and I provoke it in your life immediately. An indeed blessing. Bless me indeed, but all that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my costs. Are good to enlarge my costs? Are good to enlarge my influence? Lift up your right hand. It's a Holy Spirit.
Enlarge my influence. Enlarge my capacity. Enlarge grace. Enlarge my borders. In Jesus' name. Just pray for 1 minute. Wakakutamsa uso. Libra shaka bada le baba baba baba. Ikamade le bo sange likabada. La rite tekebe shamade le bo ikabada. Rababa baba baba sando ikamade shange dabaya. Rapale moko de la yamade. Shaka bade la marakate. Ikabade ikadabaya mareka. Ikatanabande, ikatanadosa. Shakato lebrasa ikabwa maine. Ikabonda rapapa ikatilama. Shamabelia kansa kabrande tonka kababaina. Inamosa kande. Come on pray only for 1 minute. Pray for that enlargement of your cost.